mungatobve kumba kwenyu muchitoya muchitokumbira rubatsiro kana mune zvamunenge muchida kunzwira nokuti ndini ndinokwanisa kungoedza kukubatsira iwo nezvimwe zvinhu asi kwete utanzi mungataure utanzi Taneta kwatakabvira kure taura nyaya ichida kuzama kuti tingoramba chete pamwe chete tingabvi pamba ipapo tiuye kuno kutsvaga rubatsiro mushandi wangu kuti pamwe ungabvuma munotonga zvekwenyu kwete zvepamba kana uri mwana wamafuta zvishwa mushandi wako asi kana usiri munyeba hakuna izvo ini ndina ndichitobatsira nababa kugadzira nekuchengeta zvinhu zviri andi wapinzwa chikoro nababa watoshanda nhasi makuti baba wafa makadii kunditaurira baba wasati wafa saka baba zvingaita here kuti udzawe kuti uri mwana wapano ini unotudza kuti haasi mwana wepano saka ipapa apa panotowa nequestion mark kuti haasi mwana wepano awasi mwana wekumba aiwa zvakatosiyana ngatipewo zvinhu zvedu nguva zichipo nokuti tisu vana vacho tozozviwana kupi nyange tiri vanasikana ticharambwa tinoenda papi kana tichauya navazukuru tida kumboshanyawo tichashanya kupi idzo dzimba dzese akasamaloja unotongonzwa vanhu vachitaura asi havazokwanisi kuzoti vanyatsokubudira pachena asi zvinotongotaurika kureva kuti vanhu vakuru vanotozviziva kuti mukoma havasi vemumusha medu saka zviri kutotinetsa kuti sei vaizogovera mukoma zvinhu nhaka yedu isusu saka tisi taifanirwa kupuhwa zvinhu izvozvo Sindinotenda Mwari rimwe zuva richasvika chiedza chichapenya nzira ichawanikwa mwana achaziva kwanobva uye maronda emwoyo achapora kune munhu wese anoda kuziva dzinza rake ari kutsvaga mubereki vake ari kutsvaga baba vake platform inoyi yakasununguka pachena asi hakuna mwana anogara nababa kana asingadi kuziva mai vake hakuna mwana anogara namai asingadi kuziva baba vake kune havo wanofarira wanoda vanonzwa nemwoyo kuti wakwanise kusponza chirongwa chino ichi tinokupa iwo mukana makasununguka chinongondiremera panyaya iyi imari yetransport vakapuhwa zvinhu ndiwo akatora zvinhu zvakati wandei semukomana mukuru tasina dambudziko nazvo asi chinonyanya kutinetsa ndechekuti havasi vemudzinza medu haasi veropa redu dei vanga vari veropa redu tasingarwadzi kuti vatore pfuma nekuti ndiwo vanenge vari mukomana anenge ari pamusha saka isi tiri kuda kuti mukoma vaende kudzinza ravo nekuti dzinza ravo rinotozikanwa ritoripo dzinza ravo saka vanofanira kuenda kudzinza ravo kuti zvinhu zvedu zvitifambire zvakanaka nokuti mangwana zvinogona kuzototinetsa nekuti mubva ndiripo mukoma ndokunzwa kwatakangoitana namai saka tachida kuti nyaya dzacho dzinyatsogadziriswa mukoma vaende kudzinza ravo izvozvi mai varipo mai vakashaya baba vakashayika baba vakashaya saka tangosara tiri vatatu nasisi namukoma vakuru aiwa tinotenda regai ndidzoke kuna kwamuri mama ndimi mukuru alright saka panyaya iyi imimi baba wakakudzai wakushayika here kana kuti wakakudzai nyaya iyi muchiri mudiki muchizviziva kubva kumashure baba pokutanga vakaitaura ndandiri form 4 vachitaura nyaya yavo asi vakangota kungonduruma nzeve nobva vati inda kokuudzawo nokuti ndiwe unotevera nehanzvadzi yako saka kubva ipapo zvakagara zvichimwa mupfungwa dzangu vakuzohwara baba vakuda kufa vakandidedza vakarara mumba nobva vanditi iti musikana mukuru ngaauyi nobva ndatenda ndikati baba mati zvikanzi nyaya ndakakuudza uchiri kuiziva here nokuti mukoma wako haasi mwana wepano ndikataura baba ndoiziva nyaya iyi babaka ini nyaya idzi dzichandinetsa ivo mai havasi kuda kutaura chokwadi kuti mwana ndokwani saka ndiani akatanga kushayika mai nababa ndibaba
Okay. Mai wachibva vazoteera. Mai vakazoshaika vatokwana gore baba vafa. Okay. Saka mama makambogarawo here navo pasi wasati washaika muchivabvunza nyaya iyo yekuti mama nyaya iri kutaurwa nababa iyi yakamira sei? Ini mama ndakavabvunza musi wokutanga asi vakada kuita kakudijinyura. Ndikati aiwa mama, indirida kuti ndinzwisise. Tiri tu chete tikutaura tiri tu mama. Ndiudzei chokwadi. Zvikanzi ndichakuudza. Okay. Ndobva ndatombokangana nezvazvo, ndobva ndazovabvunza tiri kuhuni. Ndikati mama, chindiudzai kanyaya iona tiri musangotongwa tega, ndiudzei. Zvikanzi zveshuwa mwana iye haazove pano. Okay. Ndikati ndowe kupi? Zvikanzi aiwa kuda kunyanya kuda kuziva zvinhu zvakawanda. Ndikati aiwa mama, ndotokumbira kuti mundiudze kuitira kuti ndigare ndino ruzivo. Zvikanzi ndichazokuudza. Ndikati alright. Saka mama kakuita kamamaka akana watsondinzwisisa. Ndakazonzwa sekuru hanzvadzi yavo yakunditi ko iwewe muzukuru waivhunza mai nyaya dzemuhanzvadzi yako iyi chirudzi. Ndikati sekuru ende zveshuwa ndakavabvunza mama taingova tiri tu chii chakaipa kuti ndibvunzewo mai vangu kuitira mangwana. Nobva vati muzukuru kungoti waita munhu mukuru rega ndikuudze zveshuwa mwana uyu totoziva kumba kwawo. Okay. Alright. Saka inyaya yenge iri kutozikanwa yenge tori mumhuri menyu. Ichokwadi nyaya inotozikanwa kuti vanhu vese vomuraini vanotongotaura asi havazotauri zvokuti tinyatsonzwa. Asi vasinzi vanotongotaura nenyaya iyo yokuti haasi mwana wipo. Okay. Ende kwada kutaura ganda rachona rangu noromunyina wangu neranzvadzi zvakatosiyana nezviito zvake zvakatosiyana. Okay. Kungoita hake nharo asi ndo chokwadi. Alright. Aiwa ndinotenda mama muri kutsanangura zvakanaka. Saka so muri kutaura imimi kuti wakatora zvinhu wakaita sei, saka ndo wakatoita handover zvinhu zvese zvepamba. Ichokwadi kana imba yekuwadzana ndiye akatotora. Baba vangu vaya neimba kuwadzana uku neyekumbare zvese ndiye akatotora. Saka tinoda kuti atipewo kana mari yamaloja haasi kuda. Saka ndatondoda kuzvibvondora ini. Alright, musati matibata kuti tigare pasi nenyaya iyi tikurukure tiona kuti tokwanisa kubatsirana sei. Ivo vacho mukoma wenyawo makambogarawo here nawo pasi muchiwaudza nyaya yekuti onai mukoma izvinhu zvakamira zvakadai kana kutsvagawo vana sekuru vayananisi pakati penyu muchionesana kuti mukwanise kuvaudza kuti havasiwe dzinza renyu? Inini mukoma ndakamuudza asi aita sokuti ini ndiri kurwadziwa nezvinhu zvaakatora zvababa. Asi ndakatombonetsana naye nenyaya iyoyo akati iwewe wakazviwana kupi? Inini ndiri mwana wapano. Baba vakatondudza kuti ndiri mwana wapano. Saka baba zvingaita here kuti udza kuti uri mwana wapano ini wotudza kuti haasi mwana wapano. Saka ipapa apa panotova ne-question mark. Bude haasi mwana wapano. Havasi mwana wekumba. Aiwa zvakatosiyana. Ngatipewo zvinhu zvedu. Okay. Nguva zichipo nokuti tisu vana vacho tozozviwana kupi nyange tiri vanasikana ticharambwa. Tunoenda papi kana tichauya navazukuru tida kumboshanyawo tichashanya kupi idzo dzimba dzese akaisa maloji zvakutonetsa. Alright. Atete muri kuinzwa muri kuti chiiwo imimi kusaidi kwenyu? Taura tizvo. Ini ndiri kutoti mukoma havasi mwana womusha medu nekutoti nangwe tichikura chaiko waitoona kuti baba havanyatsi kunyatsa kufarira mukoma vane kakuvasarura kavaita. Okay. Saka zvaitongoratidza zvega kuti mukoma havasi mwana womusha medu. Saka isi tachida kuti mukoma vadzokere vatsvage dzinza ravo vaende kudzinza ravo sezvo richizikanwa. Zviri nani vaende kudzinza ravo pane kuti vadye pfuma isiri yeropa ravo. Izvozvo ndo zvatisiri kuda. Okay. Kuti mukoma vafambire nyaya idzi dzigadzirisike. Alright. Saka pakashaika kana kuti pakashaika baba kana pakashaika mai imimi wose wanasikana pane zvamakapiwawo here? Isi vanasikana zvinhu zvakaita sedzimba nanzwa kutaura kune imwe dzimba kumbare imwe kuwadzana. Sevanasikana hatina chatakawana. Takangopiwa zvidiki. Okay. Mukoma ndiwo wakapiwa zvese. Sezvo vari mukomana ndo vakangonzitora zvinhu zvese. Saka izvi zvakatinetsa kuti vanhu sei vari kugovera uyu vachinyatsoziva kuti mukoma havasi vemusha medu nekuti zvinotongotaurika. Unotongonzwa vanhu vachitaura asi havazokwanisi kuzoti vanyatsokubudirai pachena asi zvinotongotaurika kureva kuti vanhu vakuru vanotozviziva kuti mukoma havasi vemusha medu. Saka zviri kutotinetsa kuti sei vaizogovera mukoma zvinhu nhaka yedu isusu. Saka tisi taifanirwa kupuhwa zvinhu izvozvo. Okay. Alright.
Right, saka mama imimi mpaka pamakaudzwa nyaya iyi makairera musina kukasika kuzvigadzirisa baba namai vachiri vapenyu? Ini ndaitozvityawo nokuti uyu anogara achindirova, saka ndakutozvitya, ndaitozvitya kuti ndozvitanga ndichiti kudii. Iko zvino ana mai nababa havachisiripo, ndikada kuzotanga ndega ndo anogona kundikuwadza. Ndo nyaya ndakanyararira, asi kozvo ndotoona kuti kufa kuri nani, ngaangotipa zvinhu zvedu chete. Ya, saka iye achitaura muchimuudzawo kuti ndo mamiriro akaita nyaya, pfungwa dzake dzaari kutaurawo ndedzekuti kudii? Akati ndezvako, iwe wakazvinzwa kupi? Iwe ndiri ndakataka kuzvakwa, iwe wakazotevera inini, saka wakazvinzwa kupi? Ndikati ndakatozvinzwa nababa, baba chavakandiudza kana mai chavakandiudza, asi iwe uda kungoita nharo wako, asi ndo chokwadi hausi pano. Saka ipapo kubva ipapo pandakamudza kuti hausi pano hatisi kutowirirana zvakanaka. Akati ndoona kutongondita rafu pese paanenge andoona kutongondita rafu, ndosaka ndakati muina wangu ngauye kuBotswana tibatsirane. Saka zveminge muchida imi maida kuti mupiwe zvinhu here kana kuti wadzokere waende kudzinza rawo? First of all ngavatange vaenda kudzinza rawo. Kana vaenda kudzinza rawo takutoriziva tese nana sekuru tese, tozotora zvinhu zvedu. Ndo nyaya tiri kuda chete iyoyo, kuti ngavaende kudzinza kwavo. Nokuti atova munhu akura. Alright, hanzvadzi dzaamai dziripo here wana sekuru wekuti tikakwanisa kugara navo pasi vanogona kuti tsanangurira nyaya iyoyi kuti vanoiziva? Vana sekuru vanozviziva, kuna sekuru 2 vanotozviziva. Vanotozviziva, ende pandakavaudza nyaya iyoyo vakati zveshuwa muzukuru nyaya une ruzivo nayo, asi kuti ini zvinonetsa kuti tiitange nokuti mwana uyu akakurira mumusha menyu. Ndo nyaya yachona iyoyo. Alright, aiwa tiri kuinzwa. Kana nyaya ichinge yatouya kuno saizvozvizvi inenge yakuchinyatsa kubuda pachena kuti tione kuti munokwanisa kugadzirirana sei kuti munge muchiwirirana semhuri imwe chete, sevanhu wakakura vari pamwe chete. Alright, saka imimi mune wenyu musha mune mhuriwo yenyu makatoroorwawo kwenyu? Ndakatoroorwa kwangu kumasvingo kuno kwandakaroorwa. Alright, ko atete kuBotswana ndo kune murume here kana kuti kungoendawo kubasa? KuBotswana ndo kwatinonyanya kuraramira tichitsvaga. Asi kwenyu chaiko ndekuno, asi mune mhuri yenyu makatoroorwa? Ndakatoroorwa ndine mhuri yangu. Alright, saka imimi mune mhuri yenyu, toti mukomana uyu abva pamba manje, panogarani? Isusu tinotsvaga munhu anochengeta achingoona kuti pamba pakamira sei, achitionerawo zvinhu. Dzinenge dziri mutauni hatizorina dambudziko nekuti tinongoisa maloja, ini nasisi tichiona kuti zviri kufambiswa sei. Muri kuinzwa mama, imi mune musha wenyu muri kumasvingo, sisi tiri kutaura kuti musha uyu uri mumacheke kwamafuta, mabva imimi maenda kumhuri kwenyu, matumwe akashayika, pane mwe akashayika apa? Right, saka ava wanochiita sei mukavabvisa pamba, wanokwanisa pamba panogarani? Tinotsveta maloja kana zvakaita kuwadzana, totsveta maloja, kumbari totsveta maloja, kumusha totsvaga mukomana wemombe anenge ane mukadzi wake anenge achichengeta pamba. Saka mari yemaroja ndiye anenge achitotora apa, ima hapana kana chamunowana? Haana chaanomboti kana vanzi vakadzi vana vasikana vapuhwe chinhu, haasi kuda kutotipa. Tatakatohwina isi takatochiwana maplets amai, ndo zvinhu zvatakatowana, zvimwe zvese izvi zvechirume zvese zvese ndiye akatora. Alright, tinotenda wana mama, hapana chakaipa. Hanzi mbudzi kuzvarira pane vanhu kuti dzingirwe imbwa, ndo zvinonyanya kutaura vanhu vakuru. Chazvakanakira ndechekuti ivo wacho waripo, chirege timbonzwawo kusaidhi kwavo, tuone kuti tinogona kubatsirana sei zvichida pamwe mwana wemhuri menyu kana kuti zvakamira sei, timbonzwawo kusaidhi kwavo ivo. Right, mhuri yeZimbabwe ndo nyaya yatinayo zuva ranhasi. Handizivi kuti imimi munokwanisa kunge muchitibatsirawo sei. Ngatisangane comment section tuone kuti nyaya iyi kana dai kuri kunzi iri mumhuri menyu, iwewe unoisolva sei, unoita sei kuti nyaya iyi inge ichipera zvakanaka, kuti wana wanyamunhu wakwanisa kunge wachiwirirana panyaya yakadai. So tinokutendai nekuramba muinesu. Ngatisangane zvakare muchikamu chechipiri. Mazvite.
Alright, tinotenda muri yeZimbabwe. Tadzoka zvakare muchikamu chedu chechipiri. Tine nyaya yedu. So tambonzwa kusaidi kwana mama. Baba wacho wari pano. Tinotenda Mwari kuti havasi kuramba zvavo kuita hurukuro nesu, ndokuti nyaya yedu inge ichifamba zvakanaka uye ichigadzirisika. Right. Baba makadi? Tiripo, makadini wayo. Tinofara yedu baba, iri sei misha? Musha kuri kwakanaka zvako. Nanditika? Yevondi. Tinotenda. So pane nyaya iri kutaurwa nevasikana ava. Ihanzvadzi dzenyu idzi munovaziva? Ndinovaziva. Okay. Sei hanzvadzi dzangu. Alright. Ndini mukuru. Okay. Kozotera wao. Awa ndiwo umwe wacho wekupedzisira. Okay. Aiwa, ndinotenda baba, so thank you very much. So mukutaura kwavo ndichimbotaura navo panapa vari kutaura kuti pane kamwe kakuzunguzana kana kuti kakuzunguzika kari kuita mumhuri menyu kari kuratidza kuti mimi pachenyu nehanzvadzi dzenyu muri kuita kunge musiri kuwirirana. Kakuzunguzika ndiri kuzokaonawo mazuva iwano. Asi kare kwese tichikura handinangoitanga ndichiziva zvavanokufunga. Okay. Zvazvinyowaniwo zvandakuona. Mazuva mai. Okay. Asi mimi manzwire enyu wachikutaurirai makanzwa wachiti chihanzi chinyaya yawo iri kunyanya kuwanetsa? Iyo ndotoda kuti wanyatsonditsanangurira nokuti iwo ini ndakangokura ndichiziva kuti inini ndiripo mwana wepamba ipapo. Nemusha wangu uri papi futi? Uri ipapo. Mazuva mai. Saka nhasi wozonditaurira inini kuti ndo zvavari kufunga kana ndo zvavakanzwa kana ndo zvavakaudzwa. Ndisina kunge ndakazvitaurirwa ini. Ndiri mwana mukuru. Wachizotevera iwawa. Okay. Inyaya inotondishamisawo iyo. Okay. Alright. Aiwa, tinotenda baba nekutsanangura kwakanaka. Muri kunzwa here mama zviri kutaura baba? Handizivi kuti munogona kumbovadzosera kumashure mbichana kana kuti mombovapa nhoroondo yacho manzwira munoita muchivaudza. Chokwadi ini manzwira andakaita ini baba vakandiudza ndava form 4 vachiti unoziva here hanzvadzi yako kuti haazi mwana wepano. Saka ndakangoti pamwe uda kungotaura kwababa ameno asi nzeve dzakatonzwa. Nobva vazondidana futi vakugwara vakatoraramba vakati musikana ngaauye. Ndobva ndatopinda mati baba zvikanzi shoko randakakutaurira wakarinzwa here. Ndikati rokuti kudii kuti hanzvadzi yako haazi mwana wepano. Ndikati baba nanhasi shoko iroro ndinaro riri kutondinetsa kuti ndorotanga sei shoko iroro. Okay. Alright. Muri kuinzwa baba nyaya iri kutaurwa? Makamboinzwawo here mati ndiyo kwanikwa mafuta? Alright. Saka makamboinzwawo here nyaya yekuti imimi zviri kunzi hamusi wedzinza rekwamafuta kana kuti wekumhuri yekwamafuta? Vari kutonditaurira ndivavo vasikana. Iyo nyaya ndiyati kutopengerana iyo kuti tisatowirirana. Sezvo kuti kana ukama ungatobva watoningirikira so. Inini handibve pamba ipapo ndo pandakaberekerwa ndo pamba pangu. Nokuti mushandinawo nemhuri yangu iri ipapo. Mazuva ndinobva ndinoende kwandinoenda. Iwe handi wati wanzikana kana ukama kuchitoparara. Wakagara wakatoparara usanzvadzi yangu iwe. Hapana kuti wakaparara sei? Unoparara sei kwenini pamba pangu? Ini chandinotoona mukoma vakutoramba kuenda kudzinza ravo kuda zvinhu zvababa vedu. Ruchiva ndo rwandiri kutona rwatobata mukoma. Hapana zvinhu zvakafanana naizvozvo nokuti inini ndiri in charge wepamba ipapo. Ndini mukuru pamba ipapo. Munoda kuzotonga mimi wasikana mimi nekumusha kwenyu. Tongai kuvarume kwenyu. Aiwa endai kudzare. Kwete kuti anzi mungauye muzondonga imi. Toto kutonga makatipei kwa imi. Makatipei pakukupa zvinhu zvababa. Makatipei muri weropa redu taiti ijirai pfuma yababa vedu. Manje hamusi weropa redu. Ndo patiri kukonana nemi pakuti hamusi weropa redu. Mukada kuita zvinhu zvakadaro. Ndisema wakatondorwa kudhara. Unotondirwa asi chitokudza chokwadi. Munotiro akafanana naiwa. Manje ndatowa pamashoko. Baba waizorega ndichiwaka mushapamba pawo sei?
Saka wada kuti mai kana vasina kupindira nyaya. Waida kuti vadii baba? Aiwa, ndiri kunzwa nyaya idzodzo. Manje ndio yaucha. Alright. Aiwa, toda kuti tigadzirisane nyaya yedu muri Nyarara. Tizvokutukana zvikuruwana. Kana imimi makatukana ikumba uko. Makatukana ikoko. Kana mawe nyaya kunoko. Tinenge toda kuti tibate nyaya kuti tuwane kudini kubatsirika. Alright, baba ndoda kumbokudzosai kumashure. Pakafa pari kunzi pakashayika baba. Pakagoyiwa here pfuma. Kuti ninganowana chakati. Handina kuzinzwa mashoko ini ndakapiwa ndakanzi ndini muridzi wezvinhu zvacho. Okay. Nokuti ndini mukomana mukuru pamba ipapo. Saka ndini ndakasiyirwa zvinhu nababa. Okay. Ko wasikana watomboti siso tukuti ihama dzenyu. Zvingakuremereiwo here kuti kana kuti pari kunzi imba pana imba yekumbare pane imba yekuwadzana. Zvingakuremereiwo here kuti imimi wasikana muri tuchigowana iwo mari yekuimba yekuwadzana. Maroja ariko modyawo mari yacho ikoko. Handidaro nokuti wasikana avo vanofanira kudya zvekuvarume wavo. Ini ndinofanira kudyawo zvepamba apa. Ndio zvababa vangu zvei. Vatombodaro mukoma nekuti vatori nerudyire. Chiri kumboramba kuti vadzokere vanotsvaga dzinza ravo ivo vachinzwa runyere kupe ruchitaura vanhu vakuru chaivo vanototaura kuti havasive mudzinza medu. Saka ivo kana vari munhu mukuru anofunga ari kufunga kudawo kuti anyatsokuziva kuti ndakamira papi. Vanofanira kungoti zvamuri kutaura tadi tafambisa nzira yakati ndione kuziva. Ndionewo kuti zvamuri kutaura ichokwadi. Zvamuri kutaura ichokwadi here kana zvichipuruviwa kuti tiri wrong. Tinofara kakuti ndeve ropa redu. Kwete kuti tiri kunzwa kuti havasive mumusha medu. Vari kudya pfuma yababa vedu. Kana vakatombozvitaura. Chiri kunyanya kunetsa hatisi kunyanya kurwadziwa nekuti vari kudya pfuma. Asi kuti tiri kurwadziwa nekuti vari kudya pfuma apa havasive mudzinza redu. Okay. Tichazoita sei? Aiwa, izvozvo inini handisi kuda kutaura zvinhu zvisina basa zvamunoda kunditaurira izvozvo ini. Aiwa. Basa zvamunotaura. Imimi mungatobve kumba kwenyu muchitokumbira rubatsiro kana mune zvamunenge muchida kundibvira nokuti ndini ndinokwanisa kungoedza kukubatsiraiwo nezvimwe zvinhu. Asi kwete kutanzi mungataure kutanzi. Taneta kwatakabvira kure tataura nyaya ichida kuzama kuti tingoramba nyaya pamwe chete. Ndingabvi pamba ipapo. Tadira tiuye kuno kutsvaga rubatsiro. Mushandi wangu. Kuti pamwe ungabvuma. Munotonga zvekwenyu. Kwete zvepamba. Kana uri panonga mafuta zvishuwa mushando wako. Asi kana usiri unonyeba iwe. Hakuna izvo. Ini ndina ndichitovabatsira nababa kugadzira nekuchengeta zvinhu zviri. Handi wapinzwa chikoro nababa. Watoshanda. Nhasi makuti baba wafa. Makadi kunditaurira baba wasati wafa. Iwo kamboitaurawo nenyaya wabva kudoriwa wakatombondudza. Kutaura kuti nyaya dzamunotaura dzese ndodziziva kuti mwana handisi mwana wapano. Saka muda kuti ndindepi ndotogara pano. Ndenda ndichiziva zvinhu zvakadaro. Ngatifambiswa zvakanaka mukoma. Chatinoda tiuye pano tiri kutotsvaga kuti imimi munzwisise nyaya. Tione vanotibasira. Nekuti tiri tega mukuramba. Hatisi kunzwisisana. Hatisi kutonzwisisana. Hapana chatinombonzwisana ipapo nokuti inini handichasimudzi musha kubva pamba ipapo ndichiti ndoenda kunani kwandinoenda. Dzinza renyu rakanaka mukoma, rakanakisa. Nekuti zvinozotikonzeresa ngozi. Aiwa, asi muri kupanzwa here toda kuti tifambe nenyaya yedu zvakanaka kana tine magadzirisiro atinokwanisa kuita tobatsirana. Muri kunzwa here zviri kutaura baba kuti handingakwanise kundotanga futi umwe musha wakura kudai. Alright, ngatimbotarisei isisu makambogarawo here nawo pasi kana kuti ngatimboendeiwo kana kuma-DNA tione kuti imimi nawo muri ropa rimwe chete here makambozviita here izvozvo kana kuti hamuna? Ini ndakatombozvitaura akatondirova. Ndakazvitaura zvikanzi iwe ndoda kungwarisa. Nyaya idzi dzingadzinyarawo. Nobva vatondirova. Apa ndakaita kumasvingo kumusha kwangu. Ndakatodzokera ndakatozvimba. Alright. Aiwa ndiri kukunzwai. Right. Baba, handiti mukaona kuti nyaya kana ichinge yadai so inenge yakuda kuti kana paine panhu pakaresveka podini pogadziriswa. Imimi kubva muchigara mumhuri umu. Baba vachikuberekai, handizivi zvangu kuti gore ripi muchiberekwa imimi ava vachizouya nevamwe vakashayika. Kari nyere kupe kekuti imimi hamusi wekwamafuta kakambobuda here makambokanzwa here kana nemakohwa samuyara. Ine ndinganyepa ndinambonge ndakambonzwa mashoko akadaro iwayo. Asi kana zviri zvaazvinyowanisa izvozvo izvi. Ndo pandingatoti uyo ndiwo akutondiudza.
Okay. Kana ndiwo wakutondipandutsa inini nekuti ndandakagara zvakanaka nawo. Mazona manje iwo wakundichinjira pfungwa manje saka inini kuramba zvawo mukoma asi zvinhu zvinototaurika. Vanotozviziva kumadoro kwavanoenda zvinototaurika. Vanotozviziva sutoda kungorambira pamba pedu. Alright, ndo patoda kuti tinzwisise kai papa. Alright, ndinotenda baba aiwa pakanaka. Saka isisu nhasi tiri kuti hanzvadzi dzenyu toti alright dzakupandukirai. Dziri kuti hamusi wedzinza rawo, hamusi wekwamafuta. Imi munoti chinazvo? Panodaidzwa wedzinza kana wana sekuru ndio wangatopedze nyaya iyi. Kwete kuti ivo wasikana wanga vachitaura zvinhu zvakadhakwa zvakadaro zvekunditaurira zvinhu zvisina basa. Tingamhanyisana zvekutemana nematemo chaizvo. Yavagara zvavarikutoda mukoma. Saka imimi kufunga kwenyu baba tisati zvedu taura wana sekuru kana kuti zvakamira sei wedzinza, kana nyaya ichinge yabuda yakadai so zvakutaura kuti imimi hamusina rugare pamba apa, zvakutokudyawo futi mwoyo kuti zvakuita hanzvadzi dzangu but muchikura makakura mese hazvina mozvo. Saka imimi muchifunga imimi kuti tinogona kugadzirisa sei gakava riri pakati penyu muri 3? Kufunga kwenyu tomboti menge kuhora iti kumashure kumenge musingazvinzwi, asi nyaya iyi yabuda pachena nhasi zvokunzi imimi hamusi wekwamafuta. Ava vanasikana vari kuti mai vakataura, baba vakataura vasati wafa kuti imimi hamusi wekwamafuta. Hatisi kuda hedu kuti titange tataura hedu mazita ewanhu tisati tanyatsa kukonfirma kuti makanzwa kuti ndiwe kupi, ikoko tinozokusvika, asi kumusha kwavo makatokuudzwa. Ndakatokuudzwa. Alright. Saka tiri kuti nhasi baba tingaite sei pakati penyu muri 3 pamukagakawa rekunzi imimi hamusi wekwamafuta, maonero enyu tingagadzirise sei nyaya iyi? Izvozvo kana zvakadaro zvinoendwa kwaana sekuru kana wakachida kuenda kwasabhuku kana kwashe zvoita sei nyaya yogadziriswa ikoko kutoita sei toona kuti zvinhu zvacho zvinogadziriswa sei. Okay. Zvinge zvanzi zvafamba zvakadaro. Okay. Alright. Saka imimi nhasi tomboti mafuma muchitonzwa zvechokwadi kunzi imimi hamusi wekwamafuta, munobvuma here koubva pamba kana kuita handover kune zvinhu zviri kunzi neawa zvavari kurwira kuti ndezvababa wedu? Wanondiendesa kumba kwangu kuna vabereki vangu kwavanoziva kuti uku ndiko kuvabereki vavo. Inini wacho ndotakura zvinhu zvangu ndoisa kupi? Moisa ikoko. Ndoisaiwo ikoko ndoba ndaziva kuti uku ndiko kudzinza kwangu. Okay. Kwete kuti wangandiudza zvemubani kuti anzi iwewe hahusi wepano, hahusi wakati inini baba wakafa wasina mbunga wakambonditaurira zvinhu zvakafanana naizvozvo. Zvavanotaura izvo ndezvekupenga zvavanotaura. Hazvi zvokupenga shamwari. Ngada kuzotaura zvakaita baba, une chii chaunacho chakafanana baba? Ndakuda kumbokubvunzawo. Zvechi? Pamutadzo wako chabukana kumeso kwako chakafanana baba ndechipi? Baba wako akafanana nemusikana ko iwe? Inharo zvadzo. Nharo dzeiko? Taitoona baba vaitoita kakukusarura imukoma. Saka patakatozonzwa mashoko aya takatoona kutoti zvinhu zvinenge zviri kuenda. Zvechokwadi. Izvo zvamunotaura zvinyuwani kwandiri handizvizive izvo zvekusarura waindisarura sei. Asi sababa aiwirirana nemudzimai wavo ndefunga vaitya kuti vakafunga. Iwo baba wakandiendesa kuchikoro zvese wakandiitira. Saka nhasi motaura rikanzi hawasi baba wangu. Waikwanisa kuzondiitira zvinhu zvakadaro sei? Nokuti mai vanga vari pamba waida kuti ugare nani, handi waifuna kugara namai, saka vaiti kukuriritira saizvozvo. Aiwa. Itotenda Mwari kuti ukapinda chikoro shamwari nemari dzedu. Okay. Izvozvo endai kwana sekuru mosvitsa nyaya yenyu kwasabhuku kana toenda kwamambo togadziswa tiri kwamambo iko. Alright. Saka baba nyaya iyi kanzi yabuda tomboti mazuwano kune zvimwe zvinhu zviri nyore zvekuti munogona kana kuenda kuma-DNA zvotariswa kunzi imimi neava muri weropa rimwe chete here, zvakamira sei, munozvitenda here izvozvo? Aiwa, DNA ndaitorwa nababa manji baba wakashaya. Ndingatorwe nevana kana iwo wanga vari vana
wasiri baba wangu iwawo ndozoita sei? Iwo baba wakatichengeta inini wacho wachindikudza ndio wakashaya wacho. Ako madhiene ndo kwatotoenda. Madhiene tusatomboramba zvakuru kutoenda. Alright, asi muri kupanza. Unoda kuti mutorwe ropa mese ini kana kuti mwina wangu. Alright, mapanzo ere pavataura. Hanzi baba ko kana imimi wo musiri wana wa baba ndobva ndatorwa ropa nemi. Iwo baba wakashayika. Ndobva zvabuda zvisizvo. Imi hamusi wana wa baba. Ameno muri kubati chiba. Isusu kutaura chokwadi kana zviro zvaanofunga. Akatorwa neuyu ozotorwa neni. Ona kuti ropa rangu nomwina wanga zvina kufanana naye. Muri kuzvinzwa baba? Nekuti anoziva muridzi wemwana ndimai. Mai vakabudira pachena sisi. Vakavaudza kuti zveshuwa mashoko auri kunzwa haasi mwana wababa venyu. Kureva kuti dei isusu tatisiriwo vana vepamusha apa vaigona kutoudza sisi kuti ningiwo haasiwo ndewo kwakati. Alright. Aiwa tinotenda tiri kukunzwai. Kana nyaya ichinge yabuda kudai kutotaura kuti zvese zvinofanira kubuda pachena. Kuti imimi muri wekwamafuta here, uyu ndiwe kwamafuta here. Alright, ngatichimboti imimi muri tu. Matorwa ropa renyu imimi neuyu robva rasiyana munoita sei? Pamwe nenge riri kwamai. Nenge akafanira mai. Alright. Ndikukunzwa mazvinzwa ere baba zvandabvunza. Ndati ropa raawa neawa robva rabudawo risiri rimwe chete. Panoitwa sei? Iwo ari kukupomerai kuti mimi hamusi wemumusha mao. Ipapo tete kutotsvaga ana sekuru. Ndipo ndambotaura paya kuti anyatsokuta. Madhiene yesei naiwawa. Nokuti panogona kuzorasana mimainiki ropa racho. Iwo baba wakaisa wakafa. Panoitwa sei ipapo? Madzisawira amai ariko. Ana sekuru ndosaka varipo. Ndo vanenge vachitonyadza kutiudza chokwadi. Nekuti isusu nango pakanzi hatisi mudzinza wamatirwadzi tunoita kutotsvagawo toda kutsvagawo dzinza redu kuti sekutaura kwako ikoko. Asi imi chatiri kunetsa nemi ndechekuti imi hamusi kubvuma kunotsvaga kuti tigadzirise mutsvage dzinza renyu muzive dzinza. Achatobvuma akaramba kuti paimwe imba dai akabvuma kuti paimwe imba pamwe ndaitombozonyara vedu kunyara kuti regai zvakadaro asi dzese ari kuramba nadzo. Okay. Wanyakoshe iwe. Saka ndo watori landlord kumba ikoko. Amaiwe, antonekaira. Atorika kutona. Kana vazukuru chaivo vana vedu hadi kuvaona. Hanzi ndai vana vakwasha ndai kumba kwenyu. Takanga tasekuru vedu dziwa singadi vazukuru. Alright, saka baba imimi nehanzvadzi dzenyu kubva kumashure uko. Pane zvinhu zvababa ngei musina kunyadza uku. Ani mukuona kuti chazosimudza mhepo dzese idzi. Inyaya yekuti zvimwe zvacho muri kuita udyire muchidya mega. Imi munyatsoziva kuti mwana wababa wenyu. Chii chinokuremeraiwo kuti pane pfuma yakasiyiwa nababa yacho shoma yacho iripo. Mongotiwo wana wamai wangu wana baba wangu. Uyationesani tiri pamwe chete. Adamburawo kagumbo. Zvichifamba zvakanaka. Nyaya yaifanira kudai yakagadziriswa naana sekuru. Dai wakasvitsa nyaya kuna ana sekuru ndo waizouya nawo vasikana avo togadziriswa pari ipapo. Zvino vari kutotanga nekutobva vatopanduka kutondipengera inini wacho kwana sekuru handisi kuvaona havasi kuziva futi ndo zvatiri kuita. Zvinofamba sei? Asi mukazoona zvadaika kutotaura kuti kwese kune vanhu veukama vemumusha. Nyaya inenge yasvika mukaona nyaya yazosvika kunoku kutaura kuti muenzanisane mega imimi pachenyu munenge matadza. Saka mazoona nyaya yazosvika kunoku. Kana ichinge yasvika kunoku ndofunga imimi ndo first day rangu kusangana nemani ndakakuonai. Awa ndo wakangondifonera wachititaurirawo nyaya yavo. Hakusi kuti pane pandakamboona tiri tu tikambotaura nyaya idzi tikati aiwa zvakadai awa nditowazivo hanzi ndiwe kuBotswana nyaya ichitaurwa. Saka isisu hatina side. Tinenge tichida kuti tinzvere ende tokusiyai futi ukama hwenyu uri pamwe chete mangwana muchikumbirana mvura muchikumbirana sauti. Kupopotedzana hazvitauri kuti makutoparadzana ukama zvamuchose. Kunyangwe muri kunzi kana zvikanzi hamusi wedzinza reava kwamunoenda ikoko munofanira kungoramba futi muchidini futi
muchingowadzana ukama hwenyu huri pamwe chete. Chokwadi nekuti mwana wamai vedu anenge ari mwana wamai vedu, handiti muri kuzviona. Saka isisu nhasi zvatinoda kuti tiite ndezvekuti vanasekuru vacho vanofanira kuti witinisa kuti zvechokwadi nyaya yakambodini, yakambobuda, yakambotaurwa, wasara vacho varipo hanzvadzi dzamai. Kusaidire kwababa kunani? Kune vana baba mukuru variko here vamwe vanoziva nyaya idzi? Bamunini vari kuSouth Africa. Havasi muno? Havasi muno, asi nyaya vanoiziva. Okay. Vanoiziva, vakatobuda kuitaura musi washei wazvinhu nobva vadziviswa nasekuru kuti iwe usataura nyaya dzakadaro tichiri pakuchema. Nobva vaitonyararwa nyaya. Alright. Aiwa, tinotenda. Saka ini nekufunga kwangu nyaya yenyu tainzwa, gakava riri pakati penyu riripo, kusiyawo kwedzimwe kwedzimba 2 dzandanzwa, panewo here zvimwe zvawakatorawo vasikanawo zvamakavapawo pakashayika baba kana kuti pakashayika baba namai? Handina. Ngei musina kuvapawo? Ndopandati zvenini ndaida munhu anenge auya nedambudziko rake wota sewo ndiudzawo kuti ndida zvakati ndibatsirewo, handaimbotadza kubatsira. Alright. Osaka imimi maifanira kuti awaifanira kuuya nedambudziko kuti mukoma tiri kukumbirawo ndibatsirewo neapa. Mazviona mai. Alright, zvinhu muri mimi nazvo. Okay. Asi titakundotaura futi ndopatiri kuti isisu ndofuti pabva honye yaita kuti hanzvadzi dzenyu idzodzi dzikumukirei. Hamutsi kupaona here kuti ipapapo pari kuita kunge pakaresveka pakuti zvinhu zvevabereki wedu tese zviri kubhenefitwa nemunhu wani? Zvinga zviri zvakaresveka nekuti inini ndini chete mukomana aripo. Handina umwe pandaiti ndingashayana naye. Nokuti avo vari kuvarume wavo, inini ndini ndiripo pamba ivavo. Chakanyanya kundibhowa Kasabhaka. Pandakauya Christmas nevana vangu ndichiti bhudhi tiurayirewo mombe iyo, akatororamba zvachose. Tikati saka munhu ndomunyengerera chiko wokuti vazukuru vajewo nyama vakaramba nadzo, asana mombe dzakawanda zvokuti dzadzidza baba. Ndo imwe nyaya yakandibhowa iyoyo. Noti taida kufara tiri pamwe chete. Ina hatodi kuona nevazukuru. Hatodi. Saka ngata munhu akaita sei vake chete vana ndo aanoda. Okay. Alright, saka wakawakira wane musha wavo pasaidi here, makicheni nemabhedroom aigara wana baba ari pawega? Zvakamira pazvo zvega. Akati kwanzi kana mwana wangu abva kwakaenda achauya kugara mumba mambuya nasekuru. Okay. Saka imimi mukatouyawo muchishanya pamba munongosvika mondopinda mba imomo? Totoenda kwamai guru idzodzi dzakatokiwa, hadi kuti dzikinurwe. Toenda kumba kwake iyi tokatoita kutoenda. Nekuti kwamai nababa akatokiya makiyi atombozivi kuti anenge ari pai, ndi anenge anawo atodi kuziva kuti tizive kuti ari pai. Hanzi imbai mwana wangu unoda munozoitsindinyura. Kuimba dzana baba makadzikirei kuti wana wakauyawo nevazukuru vachipinda imomo? Izvozvo ndakakiya dzimba idzi ndichiita kuti musapinda mbudzi nemombe. Okay. Ko wakauya munodi kuvavhurira kuti pindai nyumba baba wenyu kana mamai wenyu vazukuru vachitambo vari mumba mavo, mama nagogo wavo, hazvinakidzi? Zvinonakidza, asi kuti pazvimwe vanenge vasvikawo ndisipo. Kana vakasvika ndiripo ndinogona kuvavhurira kuti waita sei, watambe warimo mumba imomo. Vachifaranukawo. Vatodi mukoma, vakatooma moyo. Havadi. Hanzvadzi taura chokwadi. Pamwe tikatokonzwira tsitsi, taura chokwadi. Aiwa, Christmas wakunga wasipa here? Munganzwira tsitsi papi? Ati Christmas wakunga wasipa here patakati mombe ngaiuraya? Wakunga wasipa? Ukaramba. Ukatoramba zvako. Inini? Handina mboita zvinhu zvakadaro. Alright, aiwa. Kuti ndakadhakwa pacho pamunotaura ipapo. Mangwana acho makazoenda. Iwe nyange wakadhakwa nyange usina ndo zvauri. Sada kukumira kudhakwa ndo zvauri. Mukoma wakatooma moyo chaiko. Kuoma moyo. Zvachinyengerera izvozvo. Hatina umbo tinoda kugara pamba nemisha yedu. Patinosvikawo ipapo ngatifareka semhuri titambo pamusha wedu.
chonyanya kurwadza futi havasi vemudzinza redu iro apa ndivo vane makii ese vari kuita zvese ipapo ndo pane nyaya rinobudawo here redu. Alright, aiwa ndinotenda. Aiwa maita basa. Nyaya yenyu tainzwa. Chirega tione isisu kuti kune vamwe vanhu vanogona kutibatsira sei panyaya yedu. Uye ndikuda kuti ndiwanewo mukana nana sekuru ndikwanise kunge ndichigara nawo pasi ndinzwa kuti nyaya iyi mumhuri menyu yakambotaurika here. Right, ndobva ipapo muchandiudza muchandidirecta futi kune mhuri kuri kunzi ndo kudzinza rawo. Ndoda kuti ndigare futi nawo pasi ndichinzwa kuti ichokwadi here waneka rinyire kupere kekuti mato anonzani Saba. Tunzwa kuti Saba uyu Saba mafuta uyu wanomuziva here, wakambonzwa here kuti ndiwe kumhuri kwawo. Kana wakanzwa kuti ndiwe kumhuri kwawo, chii chikonzero chakaita kuti vavasiye vachikurira kwa mafuta iye aine dzinza rake kusvika pawatoora apo watoone mhuri yavo, pamwe watoone vanawo vamwe nevazukuru, handiti muri kuzviona. Saka so tinokutendai, nyaya yenyu tainzwa. So baba, chinenge ndiri kukumbira kwamuri kuti nyaya yedu ifambe zvakanaka, tienzanisane, hazvidi hasha, zvinoda kutaura neunyoro. Imimiwo wacho wana mama, kana tichitaura nyaya ngatitaure neunyoro, tichionesana, then tobuda nesolution, pane kuti tokakawadzana kuseri kwacho tobva tashaya kubuda neanza. Saka kana maunza nyaya yenyu saizvozvi, nyaya yenyu tainzwa, tichanzwawo kuti vamwe vanotibatawo sei, toita sei. Asi shuwiro yangu sekuru ndiri kuwada iko kumhuri kwacho. Handizivi kuti tinosvika tinoona ani anogona kutitsanangudzira kuti muri kuti Saba uyu ndewe ikoko, baba weikoko ndo wakamitisa mai wenyu, wakazoenda kuna baba wenyu imimi waine nhumbu yakazosvika ikazvarwa baba ava watiri kuti Saba nhasi. Saka so thank you very much. Mune mashoko here ekugumisira tisati tabva panapa? Ani mashoko angu ndokuti muri yeZimbabwe ngatibatsire nemazano toita sei chete. Okay. Alright, baba, mashoko enyu ekugumisira tisati tabva panapa ndeyekuti chii? Tisati tabva pano ndinoda kubatsirwawo nemunhu wese anenge ane ruzivo nekuitika kwenyaya dzakafanana naizodzi dzacho, kuti mweya unongouya kuenganisa vanhu vakagara zvakanaka. Okay, ndo mashoko andinawo. Alright, watete ndipewo yenye yekupedzisira tisati tasimuka. Ini ndanga ndichingoda kuti mukoma tinzwisisane, tigadzirisane nyaya iyi igadziriswe ifambe zvakanaka. Nekuti tinovada mwana wamai vedu. Kuda kugadzirisa nyaya iyi hazvirevi kuti takavavenga. Tiri kuda kuti nyaya ifambe zvakanaka, ivo vozivawo dzinza ravo, toona way forward kuti toita sei. Okay. Ndo zvandanga ndichiziva. Tinotenda mhuri yeZimbabwe, ndo nyaya yetenge tiinayo. Ngatisangane zvakare muchikamu chechipiri tiine nyaya iyoyi patinenge tichiita hurukuro nevamwe vakuru vanogona kunge vachiziva nyaya iyi kuti ichokwadi here uye zvakamira sei, then toona kumberi kwacho kuti tinokwanisa kuigadzirisa sei nyaya yacho. Tinokutendai. Thank you very much. Mazvita.